vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomana Ashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 40 ekuberekwa. Ndinoda kureurura kuti inini ndakaroyawo murume wangu, but mukoma kuti ndinge ndichizosvika pandiri muzuva ranhasi zvakatanga sekudai so: inini nemurume wangu takadanana kubva patainge tichiri kuchikoro. Murume wangu munhu uya wekuti ainyanyisa kugona bhora, apa ainge ari handsome sei, saka iye aidananawo nevasikana vake vatatu including me apo patainge tava maform 4. Saka ainge ari pakati pekuti ange achichuza uyo ainge achazova mukadzi wake. Zvino takazoti atidhumanisa ndokubva tazotanga kurwa paya, ende takati tarwa iye akabva ati ainge asati ava nechoice, but airakidza kuti ainge achida umwe pakati pedu, painge paine umwe uyo waairakidza kuti ndiye ainge achinyanyisa kuda, ainge akati nakirirei kutidarika tose. So inini mukomana Ashe neungwaru hwangu ndakabva ndazotanga kufamba ndichibatsirwa. Ndakatanga mukomana Ashe ndichabatsirwa kumasowe. Ndakaaprochawo vamwe madzimai avo vainge vachitoriwo pakutotanga sowe ravo muvillage medu imomo. Ndakavaaprocha ndikabva ndavaudza zvose izvo zvandainge ndichida kuti zvinge zvichizoitika. Ndainge ndichida kuti ange achizova murume wangu. Vakabva vati painge pasitomborina kana problem at all. Vakabva vazonditi ndinge ndichitsvaka chigaba chandinoita chemba. Kana ndatsvaka chigaba chiya chandinoita chemba, ndaifanira kuti ndinge ndichizoita weti yangu iya yemakuseni, ndaifanira kuti ndinge ndichizoiitira muchichemba ichocho. Izvi ndakazviita kwemazuva 3 mushure mekunge ndazadza chichemba chiya chandainge ndagadzira neweti. Ndakabva ndazodzokera kwavari madzimai ava nacho chichemba chiya chainge chiine weti. Ndikabva ndavaudza kuti zvaita madzimai, saka ndoita sei. Vakabva vazonditi ndinge ndichisiya chemba iya neweti yacho zvose pamba pavo. Ivo vakabva vati vachandibatira zvekare nekundivakira munamato uyo waizoita kuti iye mukomana uyu ange achizongotarisa inini chete, vamwe vasikana vake avo ozovaona sekunge vasina kana basa. Mukomana Ashe ndakabva ndazopiwa umwe minamato iyi yandakapiwa ndiye kuti iye aifanira kuti ange achizoteerera nekutenda zvose izvo zvandinenge ndamuudza kuti ndo zvandinoda kuti ange achindiitira. Ende zveshuwa mukoma ndaiti kana ndikangomuudza kuti ndoda kuti tisangane pakati, zveshuwa inini naye taizotosangana paya. Ende ndakaona kuti ainge ava kutolimita love yake kune vamwe vasikana vake vaya vaainge achidanana navo. Mukoma ndakabva ndazopiwa zvekare chichemba chiya neweti, but weti iyoyo ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti kana ndasvika kumba ndobva ndazoiisa mubhaketi remvura, ndoizanganisa nebhaketi remvura. Kana ndapedza kudaro ndaifanira kuti ndinge ndichizotora ingava iri t-shirt kana kuti ndikazokwanisa kuwana underwear yake. Vakati underwear yake ndiyo yainge iri far much better, asi inini ndakazotadza kuwana mukana wekuti ndinge ndichizotora underwear yake kuti ndinge ndichizoiwacha ndichishandisa mvura iya yeminamato yainge yakazanganiswa neweti yangu. Mukoma ndakazoti ndatora t-shirt yake, ndakatora t-shirt yake ndikabva ndati ndainge ndichida kuti ndinge ndichizoenda nayo kumba so that I can keep on thinking about him, because iye zvaaita ndezvekuti aikwanisa kuti kana akapfeka majezi aya ebasketball then pasi anenge akapfeka vest. Musi wacho iwoyo takati tasangana zvedu muzvitondo medu mataigara tichingosangana, ndikabva ndamuti ndainge ndichida jezi rake iroro basketball ainge akaisa pamusoro ndokubva azondipa. Izvo ndainge ndichitoda kutoti ndinge ndichienda naro kumba ndobva ndazonoriwacha. Ipapo tiri mumudondo imomo ndakaramba kuripfeka because ivo madzimai vainge vanditi chainge chichidiwa ndechekuti ziya netsvina zvinenge zvakabva pamuviri wake zvinenge zviripo pahembe yake iyo yandinenge ndatora paya pazvinozonosangana nemvura iyo yeminamato yakazanganiswa neweti yangu, then
iye mwoyo wake unenge wava kuzochinamirira pamwoyo wangu. Saka iye akatombonditi mira chipfeka jezi rangu ndione kuti rakakufita here, but ndakaramba mukoma. Ndokubva ndamutiza ndikabva ndazodzoka zvangu kumba. Ndakati ndichingodzoka kumba ndokubva ndanyika jezi riya ndakarara ndakarisoka mubhaketi riya, then mangwana acho makuseni ndikabva ndazongonoriyanika because ndaisafanira kuti ndinge ndichizoshandisa sipo zvekare, ndaisafanira kuti ndinge ndichizoriyanika pazuva. Saka ndakangosarudza umwe muti apo pandakanoriyanika jezi iri. Rakazoti radonha mvura ndokubva ndazoritora ndikanoridzorera mumba umo mandainge ndichirara neka little sister kangu. Mukoma rakazoti raoma ndakabva ndazoritora ndikabva ndazonosangana nemukomana wangu uyu tondokaya kataipota tichisangana ndokubva ndazomupa jezi rake, but akati achirinhuhwidza kudai akati but riri kunhuhwa unyoro, wai usina kuriyanika pazuva. Ndikabva ndaramba zvangu ndakanyarara, but kubva ipapo mukomanashe love yedu yakabva yanyanyisa kuita kupfuta, kuita kunge moto chaiwo. Ndokubva azoramba vamwe vasikana. Ininiwo mukoma paakazongotanga kundimanikidza kuti tinge tichiita bonde, takazongoti one day tirimo muchitondo imomo ndokubva tazoita zvedu bonde. Ndikabva ndazobatira pamuviri, ndakangosangana naye pabonde ka1 ndokubva ndatobatira pamuviri. Ndakati ndabatira pamuviri ndokubva ndaudza vabereki vangu ndikabva ndazotanga kugara nemurume wangu. Saka pose apa madzimai vaya pavainge vachiri vapenyu, aiwa ndingangoti marriage yangu it was more than stable. Ndainge ndichirespectiwa nemurume zviya zvekuti nguva yekuti ainge ava kushanda nawo mudhorobha, murume aiti kana akapiwa mari yake yepay aidzoka nayo yose, aingoshandisa mari yetransport. Even kana akatenga chikafu mubhazi paya achidzoka kumusha aiti uya otokudza kuti bhazi parazomira pakati nepakati ndazotengawo friziti kana ndazotengawo madonati, ndatenga chakati nechakati. Ende ndaitoti kana ndikatokalculata ndaitoona kutoti ya zvinhu zvacho zvinenge zvichitopindirana. I was very happy with my marriage because ndaingoramba ndichingopiwa munamato zvekuti murume ainge agere kudhorobha, inini ndigere pamba nevabereki vake. I was not even concerned kuti achazoita imwe mhuri kudhorobha ikoko because ndaiziva kuti chandainge ndakatsika chainge chichirema. Madzimai ava vandainge ndakazvibatira munhu wekuti aitorema chaiko chaiko, kuremera scale. Asi mukadzi uyu akabva azoshayika. Kune kumwe kwaakadanwa uko kwainge kuchinzi hanzi mhuri yose yakangotanga kungopenga, yakangomuka yava kutanga kupenga. Saka sezvo iye ainge achizivikanwa kuti aiva nemasimba, madzimai vaya vakabva vazodanwa ndokubva vazoenda kuya, but vakati vaenda kuya vakabva vazorohwa nezvinhu zvepamba ipapo zvainge zvichida ropa, zvikabva zvati saka iwewe ndiwe unofungidzira kuti ungatibvisa pano. Unoziva here chitsidzo chatakaitirana nemuridzi wemusha pano, uye patakaitirana chitsidzo chacho wainge uripo here? Madzimai ndokubva vazorohwa nezvinhu zviya vakabva vazoshayika. Vakabva ikoko mukomanashi shaya yavo iri padivi, kana kutaura vainge vasingagoni. Ndikangoti kubva madzimai ava pavakarohwa nezvinhu shaya yavo ikaenda padivi, marriage yangu yakabva yatanga kuexperienza maproblems. Mukomanashi zvakaitika on that day, murume ainge atodzoka kubva kudhorobha. Hongu aiva munhu ainwa, but ainwa zvaizvo zvekuti ainwa muchivande nekuti ainge achinditya sezvo ndaimushandisira minamato yandaipiwa namadzimai vaya. Asi musi iwoyo patakanzwa shoko rerufu zvichinzi madzimai vainge vashayika, mukomanashi murume wangu ainge atongotransforma. Kana kunwa doro aiti zviya, kana akanwa doro ainge ava kusatomboita in secret, but aitouya pamba akadhakwa kuita kuparara. Kudhorobha ikoko ndakabva ndazotanga kunzwa marumors ekuti kudhorobha ikoko ndainge ndava kutonzwa gosipi rekuti ainge ava neumwe munhu waainge ava kugara naye. Mukoma ndakarohwa nehana ndikati saka it means kuti my marriage it is going to be over. Apa ndainge ndava nepamuviri pandakanzwa kuti kudhorobha uko
kwainge kwava neumwe mukadzi nayewo ainge aine pamuviri. Ndikabva ndati nhaye Mwari, ndoita sei apa? Panhumbu yangu yekutanga ndainge ndakazvara mwana musikana, apa nemasymptoms andainge ndichinzwa nezvose zvandainge ndichiita, vamwene vangu vaitongotaura kuti ndekamwe kasikana aka kari kuuya muroora. Ndakabva ndatanga kufamba because ndakazviudza kuti uyo wandiri kunzwa kuti akamitiswa kudhorobha kana akangogara nzi azoita mwana mukomana, pangu panenge patondiperera. Already murume ava kutondisema because minamato yacho yainge yava kurakidza kuti yainge yaka expire. Ndakabva ndatanga kufamba, ndakatanga ndichafamba mumaprofita, but maprofita mazhinji andai approacha kana vari vanhukadzi vaibva vazama kuti vange vachindisejusa vachitoda kutorara neni. Apa panguva yacho iyoyo izvi zvekuti ndinoswera ndichirara nemaprofita zvainge zvisitomborimo mupfungwa dzangu. All that I was doing was fighting for my marriage. Saka ndaitoda munhu ainge ari very genuine. Mukoma mukuzonofamba pane umwe akazorekomenda ndokubva azoti pane vamwe sekuru vangu, but sekuru vangu ava ivo vanoita zvechivanhu. Handizivi kana muchikwanisa kuzotibhadhara madzimai, because muprofita uya akati munenge mava kubhadhara dare rangu, iro dare iri rekuti ndinenge ndichiitirwa minamato yekumasowe, zvekare ndobva ndazobhadhara ndichiitirwa dare rechivanhu. Saka zvaikwanisa kuzondidhurira. Mukoma ndakabva ndati imba yangu ndinoida, zviri nani kuti zvinge zvichizondidhurira. Ndakangobuda pamba mukoma nashe ndokubva ndaenda kuya, ndakangosiya ndabatisa ivo vamwene vangu mwana wangu kamwana kangu kekutanga, ndokubva ndabuda ndikabva ndaenda pamba pemuprofita uya. Ndakati ndasvika paya ndokubva ndazopinzwa mumatare, vakabva vati tisati takubatsira muzukuru, isusu tinoda kuti unge uchitipa mari, nekuti zvinhu izvi zvauri kuda izvi zvekuti unoshandisa matare maviri akasiyana at the same time, mhepo idzi kuti dzinge dzichizoita chisungo kuti dziite chinhu one zvinokwanisa kuzokuremera. Asi kana iwewe kana uchikwanisa kuti unge uchitipa mari iyo yatichakuudza, aiwa muzukuru, zvose zvinokwanisa kuzogadzirisika. Vekumhepo kavanoteerera kana vakanzwa isusu tichichema tichigunun'una, ivowo vanobva varerekera nzeve yavo kuti vange vachinzwa kuti ko vana vari kuchema neiko. Ndikabva ndazoudzwa price, inini ndakabva ndachema ndikabva ndati hongu sekuru, izvo zvamuri kutaura ndiri kuzvinzwa, but muzukuru wenyu pari zvino kana mari haasi kutopiwa nemurume wake. Ivo vakabva vati zvino kana usina kana mari yauinayo mudare rangu uri kutsvakei, hauone kuti uri kutotitambisira nguva. Ndikabva ndati sekuru, kana kuri kunzi munokwanisa kundipa mushonga wekuti ndinopa murume wangu, mari yose iyo yaanenge achindipa ndiyo yandichange ndichiuya ndichizoshandisa muno mudare renyu. Zvanhasi musandibatsira kuti iye murume wangu ange achidzoka kwandiri, ange achingotarisana neni, but zvanhasi chingondibatsirai kuti ndinge ndichiwana nzira dzekuti ndini ndinokontrola mari yake. Aiwa sekuru vakabva vanditarisa neziso rainge rakazara nemufaro, vakabva vati muzukuru wakangwarisisa uye une pameso pakangwarisisa. Mukoma ndakabva ndazongopiwa umwe mudzi. Ndakanzi mudzi uyu zvandinofanira kuti ndinge ndichizouita ndezvekuti kumba uko ndaifanira kuti ndinge ndichizotora chipfeko chemurume wangu, then ndobva ndaputira mudzi uya mukati mechipfeko chemurume wangu, ndobva ndazoenda kunorasa murwizi. Vakabva vati asi usazorasa chipfeko chemurume wako panzvimbo yekuti rukova irworwo runenge rusingafambi, tsvaka panzvimbo pekuti rukova runenge ruchifamba. Ndo zvandakabva ndazoita mukoma. Mushure mekunge ndapiwa mushonga uya musi wacho iwoyo, ndakangobhadhara mari yedare rasekuru ivavo, then ndikabva ndatonoita zviya zvandakaudzwa. Pasina kana nguva murume wangu akabva andifonera akati iye ainge ari munzira, akauya mukoma nashe, takati tapedza kuita bonde ndikabva ndati nezvose izvi zvandiri kuronga baba vekwangu handingambovabvunzi kuti ko zvandakanzwa kuti kutauni uko kwava naamainini vamakatomitisa. Ndakaita sekunge painge pasina kana chandainge ndichimboziva. Nayewo murume aitorakidza kuti ainge akafara because ndaita like munhu asina chaanoziva. Iye murume wangu akabva ati mudzimai wangu ndinokuda, uchindiona nichiuya pano inhau yekuti ndinokuda. Kumadhorobha uko kwatiri dzimwe nguva tinokwanisa kunyengereka, but unofanira kuziva kuti mukadzi wako agere pamusha ndiye anokwanisa kukuvaka ende ndiye anokwanisa
kutokumisira musha. Saka zvandiri kudawo kuti tinge tichiita mudzimai wangu ndezvekuti pano uri kuona kuti zvidzimba izvi zvakavakwa naamai izvo zvinoda kuti zvinge zvichizoputswa then tobva tazovaka dzimwe dzimba patsva. Ndikabva ndati saka mati kutinge tichiita sei? Iye murume wangu akabva azoti kwandiri, inini ndichange ndichizokubatisa line iro rinopindira mari yangu yekubasa, iwewe ndiwe unozotonditumidzira mari back yekuti ndizobhadhara marent nekuzotenga chikafu. Ndakamuti ko munodii kuti each and every month pamunowana mari yenyu ndingouya ikoko kudhorobha? But vakabva varamba semunhu ainge achiziva metsi dzake. Zvadaro mukoma murume akabva atondisira sim card riya iro rainge rakalingiwa nebhengi yake. Zvekare ndikabva ndanzi ndini ndinenge ndichiita mabhajeti ose, ndikabva ndatosiyirwa nebhengi kadhi ravo. Mukoma kubva ipapo ndini ndainge ndatobata homwe yemurume wangu apo patainge tichiri kuzimu. Ndakabva ndazodzokera kune muprofita uya ndikabva ndavabhadhara mari yavo. Saka ndaiti kana kuri kunzi murume akati kuri kuda kuroveswa zvitina, inini ndaimuudza mari inenge iri pamusoro ndichiitira kuti ndikavhire zvikwereti izvo zvandainge ndakasiya kun'anga. Mukoma ndakabva ndazopiwa mushonga. Mushonga uyu ndakaupiwa ndikabva ndanzi murume wangu aifanira kuti ange achizoudya mushonga uyu. Mushonga uyu wandakapiwa mukoma chainge chakangoita chimwe chimudzi chakaita kunge mbambaira but chinovava sei. Ndakabva ndanzi mushonga uyu pose pandinenge ndichibikira murume wangu ndinongokata pashoma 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 kuzonosvika chichizonopera. Icho chinoshata kuita kunge garlic uye chinotonhuwa. Ndaiti pose pandinenge ndabikira murume wangu imba yose kitchen yose yaita kunhuwa, ende inini ndaibva ndaita sekunge munhu angoshandisa maspices but chimudzi ichocho ndicho chainge chichinhuwa. Chimudzi ichi chaigara muhandbag rangu. Vamwene vangu vaingogara vachingobvunza kuti naiwe muroora spice yaunomboshandisa ndeipi? Ndaizongoburitsawo zvimaspice but zvainge zvisingatomboenderani. Kamunhuwi kacho kainge kasingaenderani nemunhuwi wainge uchiburitswa nechimudzi ichocho. Sezvo ndainge ndiri pakona mukoma apa vamwene vari munhu wekuti vaifarira kuforoma vanhu, zvandakazongoita ndezvekuti murume akazoti adzoka kumba rwechipiri mushure mekunge ndambomupa zvekare mupfuwira, ndakabva ndati it is far much better kuti ndingomubikira mushonga wacho wose. Ndakabva ndangocheka mudzi uya mukoma all at once against the advice yandainge ndakapiwa nasekuru vaya, because vakanditi zvinhu izvi ndezvemakore hazviitwi ka1, unoita mbichana pashoma pashoma. Asi mukoma ndainge ndisina nguva yekuti ndinge ndichizozviita pashoma pashoma kwemakore. Ndakabva ndangokata ndikabva ndabikira murume wangu ndikabva ndamupakurira. Iye akatoti achibva kubhawa zvake ndokubva atuwana ndatopedza kumubikira kasadza kake nenyama iyo yaaifarira nemubikirwo wacho waaifarira kuti nyama yacho yehove inge ichiitwa. So mukoma akazongotora zviya ndokubva azodya. Akati adya mukoma ndokubva azoti ainge achida kudzokera neni kuHarare. Takati tichinodzokera kuya takatombogara more than 4 months tigere tose, inini nemukadzi uya wechinumber 2 wekumetiswa, tichingogaramo mu1 room imomo. Murume aiti kana aineni pambedha taiti tabonde then obva azoburuka obva azoita bonde naamainini apa isusu tose tiri 2 tainge tiine pamuviri. Ndakabva ndazoti shit man, uyu mukadzi uyu anondijairira. Akanditorera murume wangu, iko zvino haasvodi kuti inini kana ndikapedza kuita bonde neni kana murume akamufunga obva aburuka obva aita bonde naye. Ndakadzokera kuna sekuru vaya same time ndikabva ndazongopiwa mushonga wekuti mukadzi uyu ndinge ndichizourayisa mwana wake uyo waainge akatakura. Mwana wacho mukoma akazonourayiwa achinopinda mu8 months ndokubva azonozvara mwana akafa. Ndiko kuzopera kwakazoita relationship yake nemurume wangu. At that time murume wangu akabva azoti iye ainge asangana neimwe friend yake yainge ichishanda kuSouth Africa. Ndiko kuzotouya kwatakazoita kuno kuSouth Africa. Zvino patakazouya kuno kuSouth Africa nekuda kwekuti murume wangu ndainge ndakambomupa mushonga, apa painge patova nemakore zvekuti ndainge ndatokanganwa mukoma nashe kuti baba vekwangu ndainge ndakavapa mupfuwira. Saka
vakabva vazotanga kurwara. Vakati varwara kudaro, ipapo patainge tichiloja at that time painge paine umwe murume aiita zvenguo tsvuku. Apa ndainge ndisipo mukoma because ndaitoshanda kumastay in zvangu. Saka murume akabva azowana mukana wekuti ange achibatsirwa inini ndisipo. Akangorutsa mukoma, chimudzi chose cheche akatongochirutsa chakadaro. Apa ndiri kutaura zvezvinhu zvekuti zvakazoitika. It was almost 9 years later zvinhu izvi pazvakazoitika, asi akarutsa mapieces echimudzi ichocho. Then pandakazodzoka mukoma, already ndakatosvika ndakakombwa. Vana tete tainge takatovatora tichigara navo in the same location nehanzvadzi dzangu dzikabva dzadanwa. Ndakambotanga ndicharamba kuzonosvika hanzvadzi yangu ichiti, sisi chingobvumai mhosva dzenyu, kana kuri kunzi mukwasha pane zvamakamuita chingotaurai pachiri padhuze, because ainge achirwara. Mukoma ndakaramba ndakashinga mwoyo because ndainge ndichinyara kuzonosvika ivo vana tete nana bamunini vachizotora mukoma wavo ndokubva vazodzokera naye kumusha. Vakati vadzokera naye kumusha, mukungonofamba naye murume wangu zvakabva zvazotongobatwa kuti inini ndini ndainge ndakadyisa murume wangu. Ende zvichizonobuda zvainge zvichinzi dai kwanga kuri kunzi vainge vasina kukasika kudzoka naye kumusha, angadai akatofa. Saka ndo maparariro akazoita marriage yangu. Apa chinondirwadza mukoma ndechekuti murume wangu ndinomuda, ndinomudisisa murume wangu. Kuzobata kwandakazoita mishonga yose iyi inhau yekuti murume ndainge ndichimuda. Nanhasi uno handikwanisi kutoita move on, kunyange ndikasangana nemunhu anenge atori desperate kwandiri, but murume wangu ndiye wandichiri kuda, mwoyo wangu uchiri paari. Please ndibatsireiwo vedare so that I can heal myself. Pari zvino zvandava kufunga ndezvekuti ndinge ndichienda kunoitirwa mishonga yekuti adzoke kwandiri, but ndinonzwa ndichinyara zvekare nekumutyira kuti kana akazodzoka kwandiri hama dzake hadzizomuramwe here, plus ndinenge ndisina kuzomuisa pakona here. Chinonyanya kundirwadza nekundibaya mwoyo ndechekuti akazoti adzoka kunoku kuSouth Africa ndokubva azoenda kunogara neimwe cousin brother, vamwe banguru variko kuDurban uko. Pari zvino atova nemhuri yake, mukadzi waagere naye atori nemwana 1 ava kutosvika kuma3 years. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi nenyaya yose iyi yavatiudza, hanzi ndiri kufunga kuita yaya inonzi bring back lost love, adzoke kwandiri because ndinomuda. Vakatoti hanzi is the love of my life, mukoma is the love of my life. Takadanana kubva tichiri vana vadiki, handikwanise kuti ndigare ndisinaye even though ava neimwe mhuri yake kuDurban uko. Yei, pakaipa.